ZANU-PF's Politburo member and Minister of Justice, Legal and Parliamentary Affairs Ziyambi said that the party would request Police Commissioner General Stephen Mutamba to arrest all veteran and Central Committee member Blessed Geza on charges of murder. Sadabana mashuka tunoti wakomana panapa panguva inoi aiwa vakuda kuarresta Blessed Geza vachimuti aiwa mukomana is a murderer. Anoti subscribe or like or turn the bell icon. Timina mnamubudani wa mchinzi. Speaking to ZANU-PF members at a meeting in the North Court, Zimba East constituency on February 3, Ziyambi called for an investigation into Geza's alleged involvement in the death of an unnamed individual in his home state several years ago, said Ziyambi. ZANU-PF Mashonaland West Province has recommended the expulsion of Geza from the party, citing allegations of undermining and threatening President Mnangagwa. Geza is accused Mnangagwa of violating the constitution, exacerbating corruption and betraying the principles of the liberation struggle. Timina comment section vanomuda wonyara vachiti makuzvitaura nhasi kuti zvaita sei ana Ziyambi. Mamuda vachiti Ziyambi, you raped your mother and impregnated her, but no docket. Manomuda vachiti Father, in the name of Jesus, recall Ziyambi, may he sleep permanently, may his children be orphan, may his wife be a widow tonight, may he not wake up. Mwanopinda vachira chiti amubvise vamunangagwa naGeza wenyu iyeye pasi ane vapanduki ana General Keda pamberi navamunangagwa 2030 vada. Mwanopinda vachitiwo vaidini kuzvitaura Mnangagwa asati adzoka kulive. Mashuka tiri kunoti panguva ine vakomana aiwa voti avatombozivi nyangwe nezita remunhu wacho akafa pamba paGeza. Vakumuti aiwa ndiye akauraya munhu iyeye. Panguva ine vanhu vakutoti aiwa vana Ziyambi ava dei Mwari akavatora vakafa muzuva ranhasi chairo, nyangwe nevakadzi vake aiwa vatova mawidows. Mashoko atiri kuona kubva mune macomments achibva mune macitizens nezvinhu zviri kuitwa nevakomana vemalegal affairs. Pinda comment section menu dzemafungiro aims on subscribe or like and turn the bell icon.